Ini ndinonzi rekuberekwa ndonzi Desiderio Nyakuchi. Ndini Rasabhuku Nyakuchi Kazuva. Pasi pamambo Masembura mubhindura muno. Baba mungatitsanangurire here kuti dare kana kuti mabasa aSabhuku anenge ari ekuita sei kuna vamwe vanenge vasingazivi? Mabasa aSabhuku chokutanga kuyananisa. Chechipiri kuchengetedza tsika dzepasi. Tsika dzedu dzechivanhu nzvimbo dzinoera nezvimwe zvakaita sekuti pakukura pakugara kwevanhu tinenge tichitovadzidzisa kuti munofanira kunge muchigara makadai, asi chikuru kuchengetedza tsika dzedu nekuyananisa. Ko vechidiki vari kukura vari kuparamhaka vamuri kuzoya navo kumatare zvinozofamba sei? Munenge mambovagara navo here pasi munhu asati auya kudare ramambo kuti achizenge achitongwa? Munoperera pakutonga panhau dzakaita sei dzisati dzazokwira dare kuzoya kuno kwamambo? PamaSabhuku tinoperera panhau dzokuti dzino muripo wehuku. Hatigona kuzoripisa mbudzi kana munhu. Kana nyaya iri diki tinogona kuifamba kusvikira pekuti takaona kuti yaakurema yaakuda mutongo wembudzi kana wemombe tinenge takuikwidza kuenda kwamambo. Alright. Zvimwe zvinoitwa mudare ndezvipi kune vamwe vanenge vasitaziva? Nekuti vamwe vanongoona zvichiitwa. Munhu kana achipinda mudare anotarisirwa kuita sei? Uye tsika idzodzo dzakatanga sei kana muchigona kuti muvatsanangurire vanenge vakatarisa? Munhu kana achipinda mudare achinzi amhan'arire anofanira kuuya akabata huku kana kuti $500 kana kuti kana kuri mari yedu yemaUSAID zvakuenda nekuti mazuva iwayo reti racho rakamira sei, asi kazhinji kacho tinotarisa kunge tinonyanya kutarisira huku. Munhu anozobhadhara hake mari kana ashayisisa huku. Ndonge ari kuda kupinda mudare kuti atongwe. Tine makomiti atinawo pasi paSabhuku pane vanhu 6 vaanoita nawo kuti abatsirane nawo, kuverengera mupurisi neanomunyorera. Pakutonga kunenge kuchiita Sabhuku, iye anopa dare nyaya yofamba kuti munhu akatadza zvakanyanyaita sei, vachidairana Sabhuku achigaidha kuona kuti pavanorasika ndepapi, nokuti iye ndiye anenge achiziva nyaya yokuti nyaya yatinayo ine tsika dzedu inofanira kuzenge ichienda papi. Anopa mukana kukomiti yake kuti ibvunze, iye ozotaura kwekupedzesera kuti nyaya iyi tabata munhu wene mhosva yakati. Saka vanhu vanenge vari mudare vanobvumidzwa here kupewo maonero enyaya? Nekuti vana vamwe vanga vachisumuka vachipewo macontribution zvingave pamaonero emapindiro anenge achiita vanhu. Hongu zvakanyanya, nokuti chikuru ndechekuti kana vachiti dare hongu Sabhuku ndiye anenge achiitwa sachairman, ndiye anenge ari mukuru, asi dare vanenge vachiti Sabhuku uri kutungamira musha kana kuti uri kutungamira vanhu. Saka kutongwa kwemunhu kunofanira kubva zvakare kuvanhu, nokuti Sabhuku wakangosusukidzwa kuenda kumberi uchigaidha vanhu, asi kana munhu achitongwa zvakajeka kuti vanhu vange vachidairawo vachipawo pfungwa dzavo dzokuti nyaya iri kuenda nekupi iri kubva nekupi. Aiwa, tinotenda baba nedzidziso yatawana. Tatenda.